Damira pamberi pedare ramambo mutasi. Zvese zvachataura chichave chokwadi. Ndikanyepa ndinoraswa nembusha. Mwari ari mubatsiri wangu. Inene muna 2023 ndandinenge 6 months ndakaenda kumasowe neshamwari yangu ndashandirwa pandasvika pamasowe shamwari yangu ndatoiperekedza toshandira ini mandagara pano masaurei inini ndatoona ndiri mutori nemhepo yakakura because vanangu ndatoitwa operation panzvimbo yenyama akaita seyamakatakura ndati amanje mumaoko azvo zvikanzi mhepo yacho naitori yekuinovechi tomurume wenyu mukaita zvekutama mwana wamakatakura mogoraita se munogona kutadza kumubata maitwa operation asi ndakumunamati nekuti mhepo yachona yakasimba yamakataisana nayo saka kutadzoka mumango akapopota kuti iwewe wete zvemasowezizvi pandaramba nakanyanya kudaira saka pane umwe munhu akatiperekedza iziya madzibaba vavo ainzi postori anga ine motikari saka ndakamukumbira chaja yekuchaja foni kati ndaida kachaja ndaida kuchaja pabhati kwete motikari zvikanzi wakumbira chaja because wanga uda kuchaja motikari yamupostori pesera ndakangoramba mbakapota vandangotangawo kunamata wakusvikawo 9 months zakwana ndakatanga kuvaridza nemimba asi mimba yangu nguva dzakaita ingoramba iri pa3 cm ndidzoka paseri kubva ndaita 3 days ndiri muchipatara kudaro kubva ndadischargwa ndidzokera kumba nekuti masentimiters ako haasi kufamba saka hatingakwanisi kuita scanning kana kuita sei unozouya kana yanyatsorwadza masentimiters akuita sei akufamba vanhu vanga vari muruvadzi vandakandibati neratikubatsire unese uchadwanwa nokunamatira because hazvisi normal zvikuitwa pauriwe kuti mimba inongoramba iri pa3 cm but urikutorwadza zvokese zvikutoradza kuda kukwira munhu uri mulevu kubva ndatanga kunamatira kubva ndazobudawo mazuva after this vataenda kwadokta kuti mwana wako asarwa ne33 hours ngari zvikanzi sakatoita sei zvikanzi kana kuda kuti kuinzwise but kunodhura zvikanzi asi pane imwe second way yetinogona nekuti kugona kukuita dzenodzoka kuchipatara vatati aura tichiitai second way yacho vataitwa second way yekubatsira kuvhura mwana nzira vandadzokera kuchipatara kwega vandasvika vandatendwa vandazosunguka mwana mani vadzoka kumba ikapa hapana unedzapo nyaya yemasoro vatagara patakaenda pandakauya kuzotisira pane mwana weshamwari yamambo wangu mukomana anonzi ine ndakamutuma kuenda unotora mumwe mwana wangu anga ari kumba kwaseti vake ngono yaasvika ikoko mba anditi amai mwana itai akaundi dzenyu nekuti vana vane chini vana vane nzara vandamuti hapana akaundi andingamboita iwewe chingoya nevana vakwidze kunzi vaite sei vauya zvikanzi munodanana nangu ndangotsaura iti nangu chandozavira ndisei handidanani nangu vakapera mwana wangu bva azorwara ifonisandauya kuzororwa mwana wangu akarwara arwara zvisinganzwisisiki vagara muICU for 7 days mwana wangu kurwara kwaita aibloka tube but madoctors achaisa tube yanga isina tsvina hapana chaioneka pamwana vandakamatirwa hama dzanguwo dzinoitawo zvemasowe dzobhilivha mune zvemasowe vandatangawo kufambawo kumasowe vanzi imimi hamuna zvamunokwanisa kuita asi kuti baba wachona ndovanotose vangatokwanisa kugezera mato emwana imimi murona sekuru mukushingira kuti zvivenyu aite sei ararame but mhepo yachona iri kunyika kwababa wacho baba wacho havasi kushandisa munamato zvakataura kosi pane soja chakatanzitogezi baba wacho havana kuita saizvozvo mwana ka7 days mwana muzvaashaya ashaya ndaikoshandirwa asi mandaita ndaanda kuti ndaidita mameseji because ndaiziva kuti mameseji ndikamasiya ari mufoni anokonzeresa noise pai mumba mangu vatagara chaiti ndairota mukadzi wakamboroora wekutanga achida kundidzipa vandashandirwa vazvapera pandakashandirwa ndakanzi isa salt iyi mumba maoenda se maunorara
yanga yakasunga white ndaisa moto ndaisa moto saka ndauya kunokumusha munokubva munova munhu pakasara tonasotiyobva zvatanda kunetsa zvekuti makunamato yeinenge iri minamato yeinenge dziri nhiko yowe bvatakakokota vatauya kwatete tete zvati aiva kana murume wako asingazviita sei zviregedzi kubva ndati aoreit tadzokera muna April takauya kunoku ndakahodha bhero ndakaita hafa kunemi shamwari yangu inoshanda pahuku pawatsumba vatashiya bhero rede ndakaenda naro kuharare ndasvikana tisanaenda naro kuharare tiri kumusha kubva paita musikana wamukoma baba mukuru ndobva ati ndandotengerawo musikana wangu mwana wake chini masweta manje akamari mumamubvati ita sei mupewo mazvikuti akandipasi kupa mwana ane 2 years zvinhu zve12 years hazvineki senzi ndopamwe zvekuti anoita chikoro kumba kwavo kana kuti anonotichengeti hazvishandi vapopo watanikati kana zviri izvozvoka kana uine nharo tingotitora zvirapa izvi kuite sei uende unomba inini ndichaziva kuti ndichaita sei ndichateera here ndonotora zvinhu zvangu kana kuti ndichamupa zvese oita sei otengesa hake kana kuti uchingotengesa kumwana wake because it's useless kupa munhu ane 2 years chinhu chemunhu ane 12 years tadzokera muna April muna kupera kwaMei tikunyatsowirirana zvakanaka atori manhere ndobva aitanga nyaya yemusikana uyo iwewe nyaya yemusikana uyu isinidi kuti zvakunondipa imwe pfungwa dzekuti iwewe nemusikana uyu asi munhu odanana here because hatinganetsera nemunhu ane mukomana wake nechinhu chatina futi chihombe kune mwana wachona totonzi tonetsana mba munomu zvikanzi hai zvozokazvita next time zvoramisa ndati aii kana zvikana zvichinetsaka unogona kungondiramba haisi mhosva ndozondarambirwa Christine enge ovha ndobva tikamatozotaura ndakaita sei ndarambirwa Christine nendaura ndakamunyima chini masweti taizwa background ndakuenda panyaya vati aiwa iwo wataza akundiramba ndonyaya saka iwo ari kuti iwo kana kuti akundiramba uruti here hausauramba aiwa inini ndakamuti process yekundiramba unoenda kunondipa gukuru pamberi pevabereki vangu gukuru akada kundipa ndindoga ndaramba kuritambira ndikati hande kumba kwedu unotaura mhosva yangu yandatadza yauyo ichiita kuti undirambire madzisese ya ini ndini ndaida talent zita rangu ndini nowatapfira ndaidana naye mukadzi tasangana akanitaura kuti ndine nhumbu ndakamutaura kuti inini zvemasoro kuzobata kuti ari kuita zvemasoro aikumbira chaji yemazuva yatanga kutaura first day atora chaji adzoka second day tirogara pamba paiveta tirogara zvatia papasina matesi saka pandakakumbirwa chaji ndaifungotodaenda zvesungira tumatambo ndadzoka kubva kubasa ndikuona tamba ina tambo mangwana acho ndipe futi chaji musi wazoti aiwa ndipa chaji ndakamata mhanya kudzokomba ndosvika ndikuona mazimpostori yauya ari uyu ndiani kazi aiwa uyu ngewekuti tinombopota tiperekedzana masoro ndikati kumasoro kwendisikadi one vatauya pakarwara mwana kazi mwana arwara solution ndori pobadzika ndomasoro saka ini ndakuita zvemunamba ndikati on one condition kana waenda kumasoro kwako ungotaura hautauri mishonga yako nhombo dzako nezvawataurirwa ikweyo kana mukataurirana pafoni pamessage usadhike kuti nini uzotipe proof yekuti ndandaura mborikuta nyaya iyi fast forward kusvika apa pazoita fight kupedzisira yazozwa okay niye bhero iyi inini chakaita ndinetsana nayo ndandiri kutsiurira nyaya yekuti takatenga bhero pabhero racho ndakatoti tine business rataimboita ndaita mumboma raitanga business racho pabhero iyi ndakatoti ndina ndiiso yangu mari ngoti kwatiri kuenda kumusha kune hama dzakawanda ngopota ndindotorawo hane ndipa uyo hane ndipa saka munini wangu mwana wamainini angabhero ndikati nini
ndakabhadhara mari mubhizinesi rangu piwo wacho ndetwiri mukoma utimo angaingo akati amusika nongunoyeyo ende hembe ranyasaiziva pacho chedu unotora kana isika pane uri bangopawo umwari mwari saka ndikatindopawo uyu mbiri nhatu ava atangoti neni pamberi pamukoma wangu wacho nemwana wamene iwovovo atanetsana zvapera ndikati pamwe angaruonererwa ngawamwari zvingoda tinyatsori pedu tega saka tadzoka South Africa tatisunga kuti hazine zvinofunga nyaya yakapera mai mwana ona ukangoda uzondinyima chimwe chinhu pane wana usazobva watangoti pamberi pawanhu vacho wakumbira watangonditwa zvingoita kunga imweni ndiri kuti taugadzira fight abva atotanga futi South Africa kwacho fight iyo takarava tichatadzana tapedza kudaro imwe Friday ndiri basa foni yake ikanga yakadengwa WhatsApp message ikapinda pafoni inoreflecta futi pakompyuta saka ndakaona message yekuti ngataurirani before 11 kwazi message yekuti ngatitaurirani before 11 ngekuti anocheza laptop ichibva pedza vaidhinisho anoziva kuti laptop inoshandisa personal laptop ndandinayo basa saka inooni okay ndasvikaomba mai mwana munhu wangoritaura naye kuti ngationane na 11 uyu ndiani kazaiva ndievangelist ndikati evangelist zvatakataurirana vanhu message dzemumashowe dzemunamato hatidhititi pakomba pacho kuita kuti kana muzoramba ngoti ndataura naevangelist nyaya yakachena ipo pavandiboda vatanga kufonera natete wake tete vatamusanangurira tete onai mwana nyaya takataura muna November nyaya takataura tobva kutanga nyaya takataura mwana arwara nanhasi ndorindori chirume katati azobatsirwa ndovana madzimai wese maprofita arutaurwa esai warume tironetsana nyaya yemasowe nemishonga manheru acho ere pakatanga tazitaurira tete mai kaziva kuitotaura maevangelist vachatori murume ane mukadzi saka wakatouya kotaura neni ndakati andishotaura zvinhu ndamupusha kuti apinde mumaseji atavhara dro ndavhara dro wakutaurana palaud foni yake yanga yakafa yanga yadzima wifi amawaizva zvekuti yange yada wakutetodii saka yanga yadzima WhatsApp saka pakamira seri kwedhogo yako kazi apa wataura ngefoni yangu achiri paineti kazi zvinonzvati tataura nepaWhatsApp yake saka mangwana totaura sei kazi aivo musiya akadaro iwowo tingondotaura paTikTok pena ngoti wangaona kuti paWhatsApp ngoti tatalinga nemakombiyuta zvokuti zvinongoinopota ichionesa message ekupinda kazi ngataura ngeTikTok kazi okay saka zvino zvavo zvirambira nruma kazi ausambomути sori pamusiya akadaro pandasiyiwa vandati okay iwe chama voramba togara December 1 so tinoti tuba dzimba munhu mucomplex tikazomuka takukwadzana zvino saka tofanira kufaradzana kazi andisinyaya varongedza zvinhu zvake vaisa mumba ndikati ndokupa mari yebhazi iende kumba vandamuka ndikati okay 1000 chienda kuna tete osvika ndogukura ndati ndapikwa sezvo tatambotaura mamuri end of that was towards the end of June 1000 rands saka vakwira bhazi yebhazi ndamupa mabhegi amwacho anarongedza ndabhadhara amakwira bhazi vasvika Mwarara kazi ndi mari yashota yekuti tasvika kwa100 chakwanini panguva yacho iyoyo anga ine mwana wandoruka angati operation kazi nemari yenzwara futi operation inokwana vandatumira mari yekuti mwana wacho akapera vandapedza vandawedzera imwe ndikati imwe yacho iyi chienda kuna tete wozivise tete saka June haana kuenda kuna tete wacho ineni tine July I think mid-July ndopandakaita saka July ndandiri kuno mid-August ndakudzoka South Africa apa July wacho aitefonda dzingwaifona video call achiona ndiri pafundo iye ari Harare kale vabva Harare vadzoka South Africa paungai kuti ndaiyeya pakupera August ndikona ndakuti iwe hatichana mindoroenda full house ngoti ndine zvitaramba saka iwe wotibvisa 12 zvawakasiya ngoti angasiya mubhedha wake nezvimwe zvidziyo kazi ini ndakudzoka ndinoenda kujobbing kotsvaka basa kana ndikupi saka ndikashamwarwana tagara July apera inoya last month ndaisa notice saka zvinezvi ndikadzoka ndobvisa zvinhu iye vanokekuya kukana marriage yake kutsondo akakwira kundogara Bombay kudeta ndakwira bhazi kudzoka kuSouth Africa kochitanga basa mambo wangu kumbira mupangidza hembe ndandakapfeka musoro akundirambidza kukwidza zvinhu mumotikari kusvika hembe yabvaruka ndivo ndandakapfeka ndapedza kudaro handina kudara nekuti mumba zvimwe zvinhu zvese ndandazongoti okay zvinhu ngazvipi baba wakare mukoma wangu wari ndikatora zvinhu zvese zviende ngoti anyway wambai kuti ndatatobasa wekubasa paukaona ngoti masikati dheri acho ndakadaidza futi kubig office ndasvika kubasa
arambira motikari kazotoa nditiza. Saka kwaza munhu agara motikari mumashure chini nacho. Ndikata ndozviitika izvo. Mangwana acho makuseni ubasa wakati mazuza motikari vanoruka anaongonomuka motikari. Ndipo ndakanoti zvona mandurugara paurenda handisisina zako kubhadhara zvomuye urenda kuti ndigare naye ndazviti ndakwira bhazi kudzoka kuno. Ndakwira bhazi kusvika kuno takasvika wanga uri musi weThursday mani. Then Saturday takaswera Sunday yacho patadzika kuona tete wacho. Sunday tinosvika kwatete iye wacho akandosvika vabuda kana tete wake wacho anaura kuti mudaro naye saka ndakazongoma ndakutaurira kuti tete ndo ndinofanira kuitaura pafoni $5 ibhuku pandiri kubuda mumba vatera kumashure kusvika tisvike patsonzo apo ndipo andozi zvinezvi kurugara murume panze anongobuda dzinenguva achienda kuada achidzoka achipinda mukicheni achipika zvaada achidzoka hapana kutaudzana hapana kuti saka shuwa munhu ndurumuramba tibatsire kuchanga inini naye hatina mwana bangoti takandoita mwana waana akashayika asi iyona wandowana waiti newamwari Vamauya navo manje dare kuno isusu dare haribvumirwi harinambaniswa asi rinotowakiridza kuti wadaekadeni asi inini chandinoda chepene ndikuiti okay, there's life after this marriage. You are all very young. Chiine zvekuita kumberi. This is not the end of the world. Kana musadanani, itai what is supposed to be done. Musiyana zvakadii zvakanaka. Because mangwana tichazofunga kuti pamberi apo ndikadzokerera. Saka dzokerera naye mune zvakadii zvakanaka. Asi chekutanga chekuti kana mati hamuchadanani, hamuchadii. Because ndina ndingakuforsiwo kuti kana ndimukadzi, ndingakuforsiwo kana ndimurume. Kana musadii. Because chichaitika chakuforsa kuti ndimugare ndisi maugare ndipa. Inozi mambo ndiye akaenda kuti vanhu vati sei. Vanouraya. Ini ndikuti do the correct thing. Muita nenzira chaiyo inofanira kuitwa. Asi changu chandingotaura kuti there is life after this marriage. Unokwanisa kungofunga kuti marriage ikapfuura zvinhu zvangu zvaoma. Asi unokwanisa kushamisika kuti upenyu hwako huchakunakidza kudarika. Because life yamataura kanguva kashoma shoma zvamaitirana patime shoma shoma yakadai inoratidza kuti the next thing kukuwadzana. Saka namusadananira siyanai nguva muchinani. Saka iwewe mukwambo ndiwewe une mukadzi wako uchimuda handichamudiwa iwewe imemai murume uyu muchimumuda muchikumuda here muchimumuda murume uyu inomungoti iki murume uyu ari kuti unokuwadzwa nemukadzi nemushonga saka hatizive kuti munamato unokuwadza here kana asikazviti zvazvo iwe hauteereri murume wako hande yake iwe unoda zvemasoro saka munogarisana murume wako hadi iwe ndozinokurana naye ndaumwe musha umwe muri mai ngememurumeyo hauteereri masowendi apazidi wechirume iri kufunga kwatinoita ndokufunga kuti kana vanhu tikuenda kuchechi tiri kuenda kuchechi kobatsirwa
hatisi kuenda kuchechi kotsvaga mutombo. Right. Because then I always look up to wakadzi vanoenda kuchechi. Wakadzi ivo vanofanira kurarama life exemplary muchosociety. Then kana munoti ndimi kuswera kuchechi, 3/4 of your time kuchechi, 1/4 kumarriage. Masvika 1/4 yacho kumarriage, itsviro. Saka kunoita kuti vanhu vawenge Mwari, asi Mwari asina chakukanganisa. Kana maenda kuchechi, we expect you to read Bible mukati kwaro yekona kunze kwaro. Kana maenda kuchechi, hati expect kuti munonakiwa nekutakura maBhayibheri musingaawiri kuti anoti chii. Kuzindika wangereka kuita munhu anenge achiti muBhayibheri achiparidza St. John chapter 5 verse 20 endai papo panonzi zvakadzakadzakati. Endai kuna St. Peter John verse 10 kunovana zvino zvakadzakadzakati. Endai kuna St. Luke verse akati. I don't like that. In person I hate that. Why do I hate that? Uri kuita Bible study. My face. What? You are busy studying my verse. Usingagoni kuzointerpreta kuti mavhesi acho ari kumboti chii. Because unozwa kuti Bhaibheri rinotaura wani kuti imwadoro asosararadzi. Ndopaurudini babo? Pauri kuda. Wobva togumira papi? Kokumberi kwacho kunonzi chii? Kumberi kwacho kunonzi chii? Ndosaka kuti ukazwa kuna mujogo pabhaibheri akataura zvaSt. Luke, wotaura zvaSt. John, wotaura zvaSt. Iye munhu yega ari kutsvaga zvaari kuda kubhaibheri zvinoda iye asi zvisingadi Mwari. Pane argument inogareyo. Chakakosha chii kana uchienda kuchechi? Chii chakakosha kana uchienda kuchechi? Mabasa here kana kuti chii? Faith or works? What is important? Handikambona. Asi chinotozoshande chii? Unofana kutanga wazwa chii? Chekutanga you have to believe. Kuti zvauri kuita zvinoita. Asi usati wabhilivha, unofanira kuziva kuti kana uchibhilivha zvakati mabasa anotarisirwa nezviro ndi haya. Zvakambofanana neargument yeZaini uku. Chakatanga chii? Asi unoti huku ndiyo yakakanda Zaini, asi huku yakabva muZaini. Saka chakatanga chii? So it's an argument which isingaperi. Zvakafanana nemabasa. Kuti udzi muKristu unolenga uKristu nechii? Asi kuti uite mabasa akanaka unofanira kudini? Unofanira kutenda first. Saka wakawanda wenyu you thrive kuita mabasa akanaka asi musingatendi. Vamwe wenyu munotenda asi musingakwanisi kuita mabasa anotarisirwa nevatendi. Hallelujah. Amen. Tiri kudaro wani. Tiri kuti tesei chinhu chiri kuuya mberi. Handicho chinhu chaifanira kuuya mberi. Ndo chinhu chaifanira kuwaka mberi. Because it's very rare kuenda pamarriage yekubrekwa because of church. Azviti. Saka kana chechi yangu paradzanisa vanhu, saka tichararama sei pasi pano? Murikuona izvo ndizvo. Chechi haina kushata, asi how we interpret zvinotarisirwa nemunhu kana uri muchechi ndo zvinodini? Ndo zvakashata. Because murikuona muri kunamata Mwari. Andizvo. Muri kuenda kumasori. Muri kunonamata kuna Mwari zvishuwo zvenyu zvemwoyo. Ende chishuwo chacho chamunonamatira Mwari ndechekuti dai marriage yangu yadini? Yamira zvakadii? Zvakanaka. Anditi
asi makudzika mugomo vanamatira chinhu ichocho masvika chekutanga kumba kuti fuck off ndikubikire inini fuck off bika wega. Saka waswirerei uri mugomo uri pamabvi, it means hausi kuziva zvokuswirira mugomo. Kana wakwira mugomo unofanira kudzika pasi kutya mumba why a changed person. Ukoona every Sunday uchibva kuchechi chaunotanga kusvika kukana kuti uswe sondo manheru kutori neargument kumba iwewe nemukadzi wako. Taurira mai mwana kuti garai kumba, siyana ire chechi haisiyirwa because muswe Sunday izuva rekudiscuss kuti nhasi mari dzakakamira sei maikuiti nhasi baba kwakada kwakuti zvakati baba achiti no kwatazoenda ku end of integrity wakuita zoziva ndaisaziva paimufana kuti nditombo ndinofasa kuti musikana wakati ndinokubikira mangwana ndinokubika ndo zvatauzwa kupi kumain of integrity. Main of integrity haina kutaura kuti baba gara netsvimbo ine musoro mukuru seri kwedombo akangoti mopa handizvo zvataurwa kumain of integrity. Ukaona wakuti wabva kumain of integrity manheru acho chaya mukadzi netsvimbo gara kumba, siyana nechechi, you are wasting time. The same applies kuchi madzimai. Kana wabva kuchina chemadzimai uchiona uchisvika uchipopotana nemurume wako gara kumba, chechi haisi yako, handi zvako. Tichesandi Bible inotaura what God has joined let no man put asunder. But kana chechi iyo yakuti put asunder truth. Ndosaka kuingirira machechi akuvhara kushaya vanhu. Ukaenda kuDenmark hakuna chechi, ukaenda kuChina hakuna chechi. There is no religion in China. There is no religion in Denmark. Why? Ndio zvinozvakutwa. Uri chifanira kukubatsira ndo chakupanya. Ndo zvakuti aiwa. Isusu munomu takadzokusunitwa kuti murume unopfugamirwa, unobikirwa, unowachirwa, unoita sei. Murume haatauri naye nezviri pamusoro nechi zvese anditi. Asi kana muchiona uchizviita izvo then kubva Satani wapinda pakuda kuti kana if you sekutaura kwakuti mudai naye murume uyu zvaasingadi akakutaurai ari kukutaurai. Kana paine munhu wamunokwanisa kuziva kuti anokwanisa kuti baba avo agari nawo pasi wataurirwa uita imimi mubva maita zvamunofanira kunga muita. Kuzi murume kana ati it's a simple instruction. Kana muvhangeri akafona kana akasenda message yeprogram yechechi, don't delete. Siya irimo tiwo tese toita urongwa wechechi tiri tese. Iwe delete. Iwe and I also want to delete it. Only delete for everyone. So we're going to delete for everyone. We are able laptop. I'm going to delete for everyone. As one that all of those are doing. I know. I don't say, people say delete a day. What are they doing? Don't delete. You delete. Don't do this. You will be. Why? The best thing we can say for now, for now, submit to your husband. If you are the church, you Munanega ni problem inoda church yasina muntu akamume wake
kuti iwe unenge wakaziva kurarama kwako unofanira kunge uri pasi. Usakagwadama waenda. Saka murume anotaurirwa kwekutanga kuti inini upenyu hwangu huri pamasoro kana achizvigona motopinda. Kana asingazvigoni zvadhakwazvo. Bonzi kana wakaziva iwe usaende kuchechi, chechi kutaura kuti iwe murume wako uchazodai yaita ndizvivi. What kind of a woman are you? Unoende mutemo wako kuya mumusha mevanhu kuramba mubuda mumotikari kusvika munhu asiya basa kuya unogara kunokotsa. Aiwa, ishe pandakaramba kubuda mumotikari ndepekuti mukoma vake vakagara uko vakamudza kutitiza. Saka inini ndo chakandipa kugara mumota muri mumota iri zvatoita aiwa kubasa ariwo anongodzikomba asi motikari yakadini yakazara asi maifana kamuti pairasi mawaende chii nemotikari kofana asi motikari iri kupirasi inini ngatikutorei kana muchida chinhu chisingadiwi nemurume murume usaende pane shamwari dzake komunyadzisa murume usamuteere mubasa kana kubhawa ukaita zvinhu izvozvo unodzingwa. ukaita izvozvo kozakizvo zvokuti murume ari muofisi dai utovhone mashembude urulamira kumaka unogara kuzoeraaie pane kambani loko mukadzi urambana urakobuda motikari unonyadzisa murume wako. Saka murume haasi kuona value in your contribution to life. You are useless. Bosi, ukasaisa value yekuti murume anokungoti ukazvira mubatsiri unofanira kuva uri mubatsiri wemurume wako. Unomubikira, unomwachira, unomusapota kuenda kubasa. Ukaona kutoti iwe zvapa instead of working insistently value yacho ndei unochalaisa kuti ndonamata pana manosi indikati hapana matu hapana matu yapindwa lazika chimwe chiripo handiti ndosaka kunzi chii vanhu roronai wechi matoo handiti pamwe pacho kanoizwa kuti mupostori rorana nemupostori wodzika dziri dzakadii pakayamo mukadzi hapana nokomboera nyangwe pakayamo mukadzi hapana nokomboera kozazoti ibasa ravo mapostori ndo kaitendao haungatiwo wapinda postori kurorwa wakadzi cheni wosvika kuti hapana unoya pano indaniwo pano hapana aiwa waita kurong person because belief iruko ndeyako zvakadii and you can't go postori woita kuti nda uchata 511 postori pane postori makambozwa wakachata 511 hakuna unombozwa kuti namba ake unobvunzwa zivo pati pechingani uri yoti ndiriyo chi7 woti komunini wako kuti amunini wangu yakazoiwa after inini pasame murume munini wangu same father same mother ndiari panumber 8 uzi ndo zveiko wazvijoina bcause unoita sei unozvikwanisa kana usikazvikwanisa usazvitange siya wanozvikwanisa wadii munokwadzana mahara because ona uyu asara waona sauti iri modhombo iri mujina rewaiti apota uri kuona kune dombo rakaiswa pamusoro padhoo kupinda pamusoro pedhoo pane dombo rakanamaniserze upota wakadai pasi pemeti pane dombo upota wakadai trouser romupfeka ware sutu mune dombo munhu kana asikadi hake kana asikadi hake hadi musamumanikidze zvasikadii zvaasikadi inini chandinotoa ndechekuti hanzvadzi yavo murume wekao ukaona zvese zvataura he has tried a lot ukaona chikwanisa kuti kuti aya tambonetsera zvishamwari asi ngatikwire futi tese in Africa let's go back to South Africa kuti maybe tikachinja environment zvinhu zvedu zvinodini zvinofamba zvakanaka makwira futi in Africa masvika ikoko mhepo dziya dzekuri kutonzo dzakwira futi dzavo dzakwirawo in Africa ukaona dambudziko rinokurosa bhodha inouzvazvara wosituti
waenda kuSouth Africa waenda kubika ati waenda kubasa wachadzoka wari pamberi ikona kuenda kuSouth Africa makudzoka muri panamba kuswe nemasikipa akatsemuka this thing Mike itokubatsira imi kuti the only way marriage you can save this marriage is to submit to him and nekuita zvakutaura ndozvatunga because ukatarisa anotarisa murume uyu anditi haana kuwandira akabuda pachena zvaanoda nezvasingadi yakagachira nevana vako ende iwe akadhonza nesanzi rako aibva adhonza nesanzi hapana pakambotaura zita vana vako vari kwei saka chaashaira unosa chimwe chinoitika mungataura nechokwadi let's be blunt mukadzi wako akambogura murume unoramba wangofunga kuti achagura saka you become overprotective unaizwa ani vanguiwa kuti mumwe murume wene wananga umwe murume akahiaa anditi saka yanongoachimufunga kuti akambonagiwa nebota riye ucharura mvura mba yakambofamba napo inofambazve gore negore ikatota yabadzi inofamba saka uyu une fiye yekuti nyangwe munhu anobasa kuwana murume akuta kulinga laptop yekubasa kuilinga nefoni yemukadzi kuda kuona kuti chichimwe isaini hombe yelack of trust. There's so much mistrust in relationship. Chakapota trust kuti mukadzi wake kutangairana namufumo wake ndopakainfanuyanyora trust yani wati mukadzi wake wekudini wekutanga airana namukoma wake mukadzi wake akararama mfumo akachita andika. That's why asa trust chii wakadzi. Saka izvozvo ndo zvaifanira kuchengetedza kuti murume wangu anofanira kuti trust. Ndikaita everything chiri suspicious murume wangu hazvifaniri. You went through this. Akamotsva. Beaten once. Ivo kana iyeka mukadzi wake akatomborana namukomwa wake asi hapana mwana. Uruzwa hapana chii mwana. Wakandouya naporiji ndobva wandoguta hapana akapanza. Uruzwa asi iwe wakahiwa poriji nemunhu asingazivi ukabva wapanza kaini. Saka ndokutrasta sei? Saka ibimba Rekomendwa inyaya ilapha issue yechiwakomana muri two. Issue yetrust. True love marriage is just trust. And it needs respect. Trust each other, respect each other. Yeah, because nyaya ilipa kuti kuti pane ka element kuuza handisa. Ka element ke handisa ko ndoka kula element. Because ukwana kuna story na pastor ka iwo wenda kutoka pastor ili mtu akuta leo. unokwesa. Saka ibimba mukadzi kuti akakumbira ruregero rwekuti changamire mukadzi uyu kukumbira ruregero rwake zvinezvi ndikati akakumbira ruregero zvinezvi handichatambiri ngekuti handicharutambiri paruregero rwerugero handichazvigoniba ngoti makore matatu ese ndagara naye nyaya hwani yekuti ndofunga ndiyo yahambe ndiyo yataura wega masoro anongoita tiri pakati pekunetsana ngenyaya yemasoro ndakamuka ndakakuswa sauti pamseti saka tatakaenda pateto wake unanofeta atakataura takasvika una teto wake tiri kutaura iyo nyaya yemasoro yacho nenyaya yekutaura nevarume mumafoni akati ndiri kumbira ruregero saka zvinezvi hapana chachinja patisati tapedza negore patinori panyaya 1 patakaroora patakatanga kusangana tisati taita nemwana wakazofa muna 2023 ndiyo nyaya yatatondotaura futi saka handitoziva kuti chii chazochinja pasaka ndati hangu inini tiparadzana. Give it a last chance.
endai munogadzirisa kana zvaramba chiitai procedure chaichaiyo kuramba nakadii zvakanaka. As we are saying, we give you the last chance to go out there, try it. Kana zvaramba zvadii zvaramba, but chatinoda tinoramba nesiya umwe akuwana. Ayo tinoti uyu hatiti kana kupedza, she must remain marketable. Asina wanga, asina kuremara kumwe, asina kuita sei. Isiwa price kuti kana unoita muvhoni wakutsvagawo zvimwe wafanonga ine wanga nechi unonga ungorichi kurambana hazvisi hondo. Kuramba rakutaura shamari iwe ndintatadza kuti this move. Pamusoro pechangamiri patadzoka apo tiri kunetsana passport yangu akabva itora amunayo kutaura ndozvatokutaura kaizvo ndo zvisingaiti zvacho ndo kamwe yakatokutaura utamborubatira warambira motikari watora passport because ukaona watorera mu passport isai nekuti ndoda kufikisa uda kuona unofamba nei kuchengetera vana vako munhu matsaro abudana tsaro zvipa zvinonetsa zvinonetsa handizivani muzanguva ii asi kana zvanetsa ndine baba wake ndazviprocedure kune atsano musha apandikaanongoramba kana vasingachiiti haminoita zvikarima kati kwamanda kumba kwemukwasha tonemataramba kwemukwasha padanhamba kwatiri mtedo asumba kwemukwasha funda mwa kumotipati nababababati takundikana imba sizvakwenda panapa takundikana imba baba wechi tuchazvana kuitira mangwana tuko tinazvatetsana mangwana zava nemimba kuda kutanga mangwana ndosatitauraka kuti baba wataura nemazuva baba wataura iwe chiendoite dicorrect chii asi passport imeme sekuru yazosere chii changamiri ini chakanditadzisa stereki kuenda kumba kwavo kubva ndibve South Africa murodhimesi wanga urindipretera kuti akasvika kuno kuti romuonesa saka ndati nditaure ndinoziviswa kati sekuru ataura kuti uyai samukuru ngaite sei samukuru adini anoenda utaura nasekuru woita arrangement woita zvinhu zviripo. This is not a war. Sekuru atotaura kuti mangwana tichazoona pane you never know. Ndambokutaura kuti mvura paya yakafamba inodini yaai uchiziva kana mumene uchaimwa munhu akambodanana nemurume wavo nemukadzi wavo ukamuziva kuti akambodanana nemukadzi wavo usaregere munhu uye achiuya too close to your wife because anything can happen. And the same applies kuchifuti wakadzi ukaziva munhu akambodanana nemurume wako ati make sure that person is far away as much as possible because anything can happen. Saka to avoid zvakawanda keep your distance. And zvinoka zvakataurwa izvozvo kuti ukangoziva chito kuti mukadzi wangu apa wakambodanana wedza wakahyana bota kana kuti hawana asi wakambodini wakambodanana munhu iyeye yato danger skill must stay away. Samubvumidze kuya mududze nechi too close for comfort no. And iwe ukaziva ndakambodanana nemukadzi wemunhu asi mukadzi iye wakazoroorwa ibva padhuze naye iwe unosangana nemukadzi wemunhu ane murume wake kana ana tete kana mukomunira wemurume unei naye wakaita zvaio dai ukaigona kaudai uinaye kumba kwako yejoli kuruti ndeni mazvazvise hao amene zvise uruti mukadzi wemunhu kana wakatobuda naye kana uchitori nano mukasangana usati mumhorise ba chichinjanzira zvakapera zvakadini zvakapera because kana paine chinhu chiri jealous muupenyu muno chinhu chinonzi murume chaakaunzwa nhasi kuti mukadzi wako wakarorwa akambodanana naJoel grade 4
Unyazo zoti joero mu grade 4 kana utobata mungu kana kadza chaiwo waitozvahana kubata mukadzi hana kadza. Asi muri manager jealous rekuti anotowenga joero kutsvaka joero bata chakangarika. Asi munhu yakadana naye grade 4 iwo usatatomuziya mukadzi wako. Asi ukangozvitswa chete kuti akambodana nemukadzi wako. Amene zvazvinomboita zvinonzaka mhepo kasirira. Saka kuti izvozvo siyana nazvo. Chiendai simple, please accept this man and then with the procedure correct. Nyaya iperi. And next case, and Teach Catch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teach Catch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teach Catch MTV tinodzifamira.